Right. So ndorapfura last week on Wednesday, muswa 9 August, pane chiitiko chakaitika chakavhundutsa nyika yese, chakarwadza vanhu vakawanda. Kunzvimbo yekubhindura kunonzi kuTrojan Mine. Pane mwanakomana anonzi Regis Ruza uye anga nemakore 20 anonzi akauraya amai vake. Uye zvakazoitika ipapo zvakaoma uye zvinotyisa. Uyezve zvinoshamisa. Saka muchirongwa chanhasuno uyu ndine hama dzaRegis dzatinadzo pano vatoda kuti vange vachitirondedzera kuti chii chaizvo chakamboitika. Toziva vanhu vakawanda vamwe maingonzwa nyaya munongozivawo pasocial media, asi nhasi tatiregai tigare pasi nehama dzavo tinyatsonzwa kuti chii chakamboitika, mukomana uyu angaitwa sei, anganyanyogumba bukeiko kuuraya amai nenzira inorwadza kudaro. Iko zvino parunare ndine muzukuru wemhuri anonzi Mazwi. Wakadii hako Mazwi? Aiwa tinofara. Bisai phone yenyu pa loudspeaker ka? Haisa loud. Alright. Kuri seiko ku Trojan? Aiwa haku doroba tiriko. Naisha mwari, chii chakaitika? Mungati ronde dzirao zvizerere kuti chii chaizvo chachabata mukoma nawe, chii chakajatso itika? Alright, kumfere ndaro. Chikana kuti kwa ya chete vake kune kubindura kuti wazere wana mababa vake kuti wano saba kukuvara ambuya vake kwa sewa kumandaro. Saka Regis akaperekedza tete. Akanovasiya ku town kubindura. Ava kwidza bus. Saka pakadzoka ndopakatanga kutakunga kurwara. Akura lisi magaba mtano za wilfuzi. Ndopata nganji wata kwa mfukuna wana lalu kidnip. Saka mwota ya kukula wei. Kata mwota zika. Kata mwota ame njua atitu wana lalu njura ya. Kata zika vata kwa famba. Kata pika nipuwa. Sika kulu kumba kwa. Kwa mwota istatu. Waka mwota kumasoe kuna mata. Kena mamu wake. Waka ni very close. Kama mwaka wala sila siyani asikani mkumana ure jizu kamba anga sila adzi uwa jingi ada na mamu wake kata kamba ulo na mata uwa shika pamba uwa bika shika masika gete uwa waisa kata uwa kujia mamu wake kata ulo kieza kata ulo kieza kata wakitwa kieza kwa ya mungu manizi chaima aloga za stove. Kwa chena uta kwa stove kakona mkumana waje jayi mpindiwa zaacho kwa taa mkumana nika hafu jitonga nika upenya kwa zaka nika aito wazi sili strong kwa zaka pita uta aa nini mungu stovi anikuwa sili kwa zaka na asa kwa zaka manguano aloga za stove aita sili aita zvokuita sei Regis apa? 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 Aita zvokuita sei Regis apa?
akatanga kukumhanya. Right. Mazwi une radio here ipapapo. Unozati chi ausikunyatsonzwika zvakananga. Pane radio here kana chimwe chi. Ndine mune room. Yeah. Anela ba munhu zvakana. Ndine mune room. O phone ya ispa loud speaker. Ah, it's alright. Kalau mungkin apa nak? Ya, jadi nanti tu jojo tawar aku. Kalau orang suka orang saya, mana anak pun. Madi? Madi? Aisyah kunjat itu. Kalau saya kalau orang nak orang saya, mana anak mungkin orang nak. Kalau mungkin kalau orang nak. Iya, yang number phone. Alright, okay. Maybe regati try imwe because iya is kunyato ita shakanaka. Alright, okay, alright. I'm talking to Muzukuru Wemuri, uko kwa kaitika ochi tiko chakachikisa vanhu vakawanda, mukomana akauraya mai vake. Saka vari kurondedzera apa kuti anzi vatete vauya kuzoronga nyaya yeguva here. Saka mukomana akaperekedza zvakanaka tete kunobuda ku town kubindura. Asi paakazodzoka ndopaakadzoka achiita kunga kuraska njere achitaura iye kuti pane vanhu vari kundimhanyisa, varida kundiba, varida kundikidnapa. Alright, okay. Hello. Hello? Hello? Okay. Hello? Yes? Yeah, who is it? Yeah, iri nani I, ndakukunzwa izvino. Apa pari nani apa. Alright. Right, chenda. Chenda, gomberi. Saka, adaro banyipa. I think in Badam, what all right, visa pa loud, sha. I spell out. All right, tell her. I spell out. All right, eh. Sakala Romanji. Come on up by sales to no. Challenge just over the Manguana. I don't know at the end. Sakala by sales and Mosano was a number of Samano. No Babuda. Luvaida mchicha mawe. Abaluska no zamu ndaro mshana na rota. Sanda ona kumbaba mister Buzo. Mano yote na gawa. Demano kodi ano na matiro. Sasa romani. Aka baza la kutenda la pamoja. Aku zamu kuash. Tio na kurora pana. Sasa ni mumbi zamu. Sasa ni mumbi zamu. Makati akati chi. Hello. Dimanda. Allah Allah. Kimo kunim kuasa man. Mhm. Doa tu anda diangu. Apa nak jawab pada? Hei. Saka simba. Sudin kuasa kat Aba sunuru. Mhm. Ame apa tu? Los ni itu rumah nang. Kau jadi kampung. Nada kalam baganya. Asli nada kuma pas kilat tu kau. Mama kwa volo gira manji. Kwa pinda mimbea utu wa chinji wa zeri mafuta. Ndopa zaka kame ya babu. Suundi ya kawa waleji nisimbi mungu kusikuno. Akawa rova nisimbi. Adero. Ehe. Adero wa mewa volo na pasi. Wajitaka kumplida. Chiplika. Saka hawa utana kusimu za gumbo. Haku donza. Ajivanomu. Ajua nao pa franda. Ndofuna pa maleta alina oji. Mustia magazizi. Uba tabanga. Uba juga pa kasi kapa na. Waka waka wala lisa wete wakanda. Aka juga juga sisi kasi yesi. Uba tanga kuno. Aka batanga utase. Madi. Aka batanga utase phone nyurugi taichi breaka breaka. Taura e. Tuna kuno Europa. Nuku ruma nyama ya anza chifenda umatanda asupoto sadi ya roman madi ee daka terer umu terer sadi ya manji achaga ala kata kushu drama zita manji ataka wanda panapu si achaga machitana simu na mchanta na mizai taa tulanyama chio sadi ya romanji
Saka panavanza mai ana. Ndivakazoona mani. Avakasvika pedyo. Vati kuna ireji vadarireiko na mama wako. Anopindura. Abakuva kuti kechitu vadarireiko na mama wako. Anopindura. Saka amai ana vakabvanza izvo mai ana. Vata mai ana mai ana. Ida ndato fine. Andomo mora fi. Vakatora mama wako. Saka ireji akabatwa banga. Upane papa ne roadblock. Papa ne roadblock. Tvano dza mpurisa, pita ngaripo tube rume nemukadzi. Andova tura murume mvoya naye. Urima tshika mpurisa. Sa mkomana fa anga ma pa friend akutendera tendera. Kuti vamubale so vano kuti ha yanga iri shumba jajayo. Zvokuti mpurisa akavhata vakava shuri. Kati no handi kwese zvinzeka. Ndo vano tsvaga vamwe mapurisa kuti vamubatsire sadziri nditai mbabvu iye angavazvichera pachi paroko manje pane tsinga roko rechate chibuda panopa hati muyapepa pachitsa saka akatenderera chicheni yavo abva anogara mutoireti ubva azoya mapurisa akati wandei ndobva azoridza chi futi mudenga Vazovra toilet. No papara no mudaun tratem. No vaswa chin. Mawoko no maku. Sadero, and Sibarangana, I was chained by Banza, Nagarawan. Dovaras Takura, Kumana, Dogeda, Kupindura. Sarah Paragata, Chibrapa, Rogue, Babel, Pagasa, Tigay, Bosi. Banga rakapinda paroko chibabwe rokusere. Heish. Zvokuti chiroko chaka chisina chacha dislocate. Vaenda kubhindura hospital. Vakusvaka injection rokuti abaiwe masimba riderere. Bhozi akasakwanisike kuti asoro iye ane chete. Anga ane simba rakanyanyisa. Saka vabhinda hospital injection rakabva kutishaya. Chivazoenda ku police clinic chibva kutishaya. Chivazoenda ku prison ndiko kwakaro vana but sister wacho anga asipa kuenda kumba ubva mufonera ndokuuya ndokubva ndobva ambozorora mbijana simba rera vazoderera vazokwanisa kusonwa chi paroko saka isusu manje ndatikutaime ndatikubasa ndakuta before ndava tibude manje chindokubasa tipanakala dzochi pa WhatsApp nokuti hanopena panhaura yachi Munire mwe yokubva uya pana amainini wangu. Amainini vandiani anzvadzi yake uyo. Eh anzvadzi yake. Ya Regis. Eh. Eh. Pakadai man pass 7 manje. Mwe pari manje. Pakuti no. Nyama ndauka ikutame. Kanti kuti. Kune mwe chitu. Ah. Sada kata. Mureji. No, nyanga maitu vanobatsira. Hey. Baba. Tava takura, but if I saw this, I saw almost the road money can have the meters. But if I saw the meters, Kappa Famba, the 3 hours. Pachi, but it turned the meters, that probably the 3 hours over the 7 is going to change. Say, what's good, eh? Matty? 3 hours, Papa, but 300 meters. Say, Chicha in it. Nukuti simbaranga na wamaini wangu wetu kwa mina mrodi. Masa kwa sikuwa sumuza.
Yeah. At all. That's my sister's post-mortem.
Pane mumwe ari kuti hanzi bvunzai yatakanzwa yekuti hanzi panhamo paRegis pane akatsikwa nemotikari here akafa. Alright, ayo. Shatika kaskakanganise asi satadere. Vana vava vagara pamoto. Sa moto ngabvudzi nemuroti. Saka pane one anonzi Tobias. And nekutsikwa. I know a door rag. Sarah Mother was in a door. The rag of Catavan. Sarah, who took the other chair. Sarah Pipe from Mutka, some Mutka is number mine. If I don't know.
The following day, I saw my bandage in the hospital. Since I know don't go look on the zoo. Moja is I about to the tank at a sea. At his hospital. The last episode of Tito. Yeah. Right. Am I another reponga tauro navo? All right. Avando amai vakatanga kusvika vachiona Regis acheka amai vake avauraya. Regeti tauro navo tinzi. Pachipamwe mama maswera sei. Taswera sei tetitude. Anda swera hangu. Right. Ndimi makatanga kusvika Regis paauraya mai vake. Pandakasvika angasati vauraya vaitaura. Angasati vauraya asi anga varova nesimbi. Right, mungatirondedzerawo muchidimu kuti imi makaonei zvakafamba sei. Zvakaitika kuna Regis. Mama wake vakamuka makusini. Ndipatatu umulefa na mshirungushi. Ndato wa bunza, ndikatiko mwana mkasei, wakata hali nani shaki. Ndukumbu inda kumaso, ndukumbu inda nae. Bandati ura ite, shishua waka buda waka inda ni mwana wawo. Baritu, waka zoka, ni mwana wawo baritu. Ndikatu wa bunza, mafamba sewa, wakata atafamba mushi. Wakatu nditi paniksi, peni kani madomasi, ndikati yehari. Pia wakato daira kati, wakati nga mamwe nizuru. Ndibandia wakato bika chikafu cha wakaja. Sala nguwa dikidiki ndaka zona mkwasha ni mkabitu kwa kiva chumuda chi kamba. Mata zona amai babuda ni tauro rao wachinda kumogisa. Saka pa kubwa kumogisa ndupu zeti ndupu akatanga kuataka amai waki. Ndupu akafura do amai waki ndupu akadie tse. Ndupu atatu maanya na ndaka tugarani wana wangu ndi chitungu nuna chibagi. Ndupu andatu maanya kushika pamasa. Halo? Antiko. Halo? Okay. Hello. Hello, Mama. I think we've lost her. Rekaiti yedze kufona zvekare, right? Kaindi tukwafonera zvekare. Ha! Ansa tambonzwa zvinhu zvakadai bai. Vedweka. Regetinzwe. All right. Hello. Yes, meno zvazvaita phone. All right. Saka ndipandaka mhanya. Ndanga tobereka chimudzukuru changu kumusana. Ndakasvika madhavai vakarara pavhuranda akavabata nguva. Ndikati ko sekure jimaita sei amai chichiri kuitika.
Ah, na wundi dai na nunga na kambunda 3 times. Weja na kwanza kudai na karamba kanti tarisi. Zadari kapo. Inini ndakada kuzama kuti ndi bise Zambia ndi sunde kubliga kwa vaita. Iya raba akuta mandubano nga simbi ngeri kwa sedi paki. Ndakada ndache ngeta munu yu anu nga simbi. Anu kuna kundi ataka kana kwa ataka mwanaru kumfana. Ini ndakada buruka pama steps kwa vranda kwa sedi chimanya ndi chiskrima. Ndichi zama kuti wanu wabude mzimba wandi batiri. Apana akabuda. Ndaka manya pamwe wanonzi aumba. Waigisa. Banda manya kune vanonzi amujadi mune bautu akati ndirikuuya pane munhu ndikutaura naye pafoni ndokuona kuti is too late ndibanda manya kumablock ku road block kutaura chaiko ndibanda svika bandaona pane mapurisa 2 akati madza kwakanaka here muri kumhanya hamuna kana bhutsu mune mwana kumusana apo kuri kupisa ndikati ofisa hakuna kunaka kune mwana ari kuataka amai vake ndibva vati ah saka tofamba sei banda vadhiritsa zvo ndinoenda kuimbudzira nepasangwa ini mchenda ine uku kwakachena zvishuwa ndakamhanya ndichiitira kuti tibatsirane nani na ofisi ndichisvika rejuri akabhava akuda kuataka ofisa uyu ofisa uyu ndibva azotsvaga vamwe mapurisa akati ndindega ndichese handikwanisi time yaitsvaga mamwe mapurisa kuti vamubatsiri rejuri rabva tirabanga ndokubaya mama wake padumbu nepasaidi pembabha akatanga kumwa ropa riri ndibva atura banga asati atura banga akatanga kukwachura nyama nemazino achidya makatarisa muchizviona hello mama akatarisa achiita izvozvo ndakamira ngozi ndiri ndenge ndasatombokwanisa kusvika ipapo ofisa wandandi naye akati musa chega kuswedera padhuzi naye amai vanga vatofa kudhara ndibva aita sei ndibva aburuka patura banga mukicheni ndibva atanga kuvava cheka dzimwe nyama achidya dzimwe achikanda muchipoto chachiri pasaidi achicheka dzimwe nyama achidya dzimwe achikanda pasiri muchipoto mumwe pakazoya mapurisa anaipa akasisina iye abva azvicheka abva azvibaya minitsinge paruokwa ndipo akatanga kudedzera kuti amai ana ndibatsiriwo ndikati handikwanise kukubatsira kuamai wavaisa kupi zvanzi vaenda kudenga ndikasaka naiofu tutendewo kudenga mapurisa akazoridza pfuti kuti vakwanise kutasi kumubata ndobva vazomubata ndobva vamwisa muambulance vachita kuno muatenda kuzvibaya kwekwandaita saka munesi anga aripo wechirume ndakamubvunza ndikati sekuru muko maonawo sei madha vangu akararapa abva ngu ndipi zvakaoma amai haana chaakakwanisa kutasi kutaura ofisa anga abva ipapo kuvaona mba ndabvunza ofisa zviri sei abva ngu ndipi ha maga pakaipa ini ndega ndakatoona kutoti ha hapasisina munhu ndobva ndatanga kuchema ndakamira pasaidi saka zvadaro amai vakazotakurwa kumapastifish vakuenda iye angatakurwa aendeswa kuchipatara ndobva ndati ini ndakuenda kunogeza kubva makuseni handisandageza nandichikuruza chibadi ndichigeza ndiri kubvati kwangu ndakaona ndavazobedzwa amai ana uyaikuno ndikati kwaitikei futi vanzi mhanyai ndobva ndateera mumashure ndichimhanya ndosvika mwanasikana hanzvadzi yake angela aaka atanga kutaura takamira pai ndobva ndakati ah tingavese nguva kuramba takamira vanhu dai mamusunga mamboenda kunaye mamwe madzimai mwana uye amboenda anoshandirwa bhikozi ii zviri kuitika panapa tichazonzwisisisa zveshuwa akaenda kanoshandirwa vakazodzoka kumapasitikof vadzoka kumapasitikof zvakamboita kunge zvatonhura takazobatidza moto kumapasiti 1 takazobva ikoko kumapasiti 3 simo zvaingohaka nanhasi zviri kungohaka saka izvozvi ndopatiri pamariro pacho saka iko zvino zviri kuti chii hanzi pazvakahaka kuma 10 akabvati ha imwe nyama taiwana time yakataura izvozvo hanzi ndo moment yakafawo Regis panga ari kuma sales kupolice kwanga sungu saka iko zvino ari kuti chii apa abaiwa majikiseni saka arara hana kuzopedzisa kana kutaura noti sister atiri panzi mamapinda vamwe vehukama vakakosha saka isikati panze bva vangoti musi yeyamborara semunhu aita sei ambobayiwa majekiseni azorori saka unyatsoona kutoti tetetudha paruda rubatsiro rwakasimba because hazvina kumira musha saka vana tete imi ndimi anasawira vana tete ava vari kuti chiko hapana zvavari kumbotaura vari kutofendawo vachitochemawo ipapo shame ko ivo babo waRegis vari sei naimi kwakuti mudzimai nemwana zvese
fange isusu takanyatsona direct zvakaitika ini ndatopiwa tinda toiramba ndisikukwanisa kumedza because pane paiirasikira ropa ropa rero richiri kumuwa pane chijagi chiri papo chine ropa racho nairo ndisikutombokwanisa kudya chikafu ipapo yeah pakaipa ndingachitaura nemuzukuru shame anda mazwi mazwi Hello, right. Shamari wataura kuti kwaitwa postmortem mapiwa ma results re postmortem anzi chi? Ma results kunzi pane pachidya finger kwakabaya nebanga. Saka loss of blood. Mukomano pakadambuka finger pavhoko. Mhm. Loss of blood futhi. Yeah. Saka parikufambwa muchibvunza muri kufamba here nana tete ava apa nhasi vafamba vana tete vacho masekula pavauya vafamba nezivo vari kunokupa update yavo alright okay. Alright seku kuvetu imi hele Seguru makadini. Ndiri paungana makadiyo. Tiripo ndofunga takuchiita muchidimu takumanyira kupedza chirongwa chedu. Hanzi ndima muri kufamba kakuti munzwe kuti chii chiri kumboitika mumhuri. Kwama muri kufamba mafamba nani uye zvanzi chii? Tafamba tikatanga nezuro. Mhm. Tafamba tikamboenda kuma profiti nzekuti dambudziko riri papedzo kunetsa kumanai. Kuneji? Tika famba kuma profita. Mhm. Kuti kende kuti chiri kunetsa tamwana kuti aranga kaupira chi. Mhm. Tika famba inini nomunini na mukoma nana sisi vaviri. Mhm. Saka nas tikaudze kwa kuti pane shavere ripo Tika shavere cho iya ini mwana sikana washi ari kuhukira ndobata enda naye nhasi. Mhm. Saka taenda ndobva ahukira. Saka taenda profita panga achishandira mwana uyu shavere rikabata. Mhm. Sisi vakuru vanzimbo sudiunga nende tirandombo ukoko muna matoko. Saka tabatisa shavere chinzi ndiani iriombo yani iwe ndiani. Saka nzi ndini andikagara pa matima kuenda kuti vadombo. Ivo sisi vakura. Yo, pazvataurika sisi vadiki vavaripo. Tata. Sisi vadiki vazvinzwa here izvo? Sisi vadiki vazvinzwa. Mukoma vakazvinzwa. Ndakazvinzwa. Nevanga vakapotudza vachinzwa tichitsana nguru wangu kuda kushandirwa. Ngaripo ngachingoona chitwe chiti. Yeah. Saka mabvapo mazoti chisisi vakuru wacho vazozvinzwa here kuti ndozvataurika? Ani seguru. Mm. Aiwa ivo sisi vakuru vazozvinzwa here kuti zvataurwonzi. Kana ngoro dza zvataurwa zvekare varipo kuti pakati penyu nini muri pano. Inini pakati penyu muri pano pana nezvinhu zvacho. Saka chimboina mushandisa munamato ufu. Mhm. Ombozokera. Mhm. Rapiro mnamata yaitenda tichingoshandisa kuna singofamba murodi. Saka shata shandisa murodi chingosvika mwana wenu paakira piti nonevi. Hei. Kumpurusi kwa tanzi patavla. Tanga tanzi sana akira. Musi ya kadaru mkambati. Saka wachatanga kurova ye. Ndiye muzi mitko ishini. Ndiye muno. Kata zorela. Kata nengu wa simpa epa. Ya. Saka vadini. Saka mwana we achangu bata paso ita wa mwazo kune wa kuchipata chipata chika uwe chile mbaka waka akaso mbaya chiku ni mwana ya saka hato mborata utopo shidano wana natesu wakuti imbo ya mbo ndo sasa mwana huni mbora nini saka pata pinda shakira angara kambata akati kuhu imini handa baba kumbira regi kuna natesu za bachite chika iti anzi chi ndiwe wangwa chipunza kumuzikuwa kuti ndiwe unu ndo ndiwa njiwe rekati ndiwe ya ba taurisa ise kura tisiku nyatonzo kwa shwa mruta
Hello? Vavati chi? Sekuru ndoga wabunza. Kumwana wadi susu anga baton shabanga atidana kutindawa we wano shantunda kutawa. Sakana anatisha lewe duga watipa mkana kuti timunu murukuda ya kwenda kutawa kumwana yupanjo yo siku ita siku ita kaya kwe murimu mkutawa chiche mzula pamuchu yote mwana ndiwe dutese. Alright. Abunzo kwa sana baba wako bawe chitaura nawe yako tinzwe. Taura kutia na baba kumbira regele kuna natesha la wini. Hei. Shukanzi njiwe anje hiyo uruti tukumbira abana baba kwa kumbira regele paramba kanyara. Kwa abunzo kani kika tatuka na kana. Kana sanga kanga nzachira mba kango nyara. Yeah. Kwa kupezi srendo baazo ti njitwe mkana liku. Alright. Yeah. Sekuru maita henyu. Chirega itichi pedi sana kutaura ni muzukuru mazwi. Ne muzukuru mazwi. Alright, mazwi. Halo. Mazwika, ndofunga tika dakura mba tichitaura tutu shika mangwana. Chirega tichipedze, sasa kama ti iko zvino mitumbi yese iri kukumusha ikoko. Mati mitumbi yese iri kukumusha vacharadzi kwa mangwana. Saka pakadai vanu iswa mumba ere, tonzo otipa tika dzedu dzechivanu. Vanu anengwa fa mafiro akadai ava iswe mumba. Ya pari pa mkumana hili kwa kwezeze kana ngane phone kana laptop zungu huru tuwana jiswa mpoku so ame kwa nazo kutimu yao zareve kusa zoto kakuni rasa asugwewe shame kana mai manji na mai pa natuwa kakaza mpaka papo ndo ni mwana Jesus no goyo. Yeah. Shamarika. Mangwa. Taura. Mangwa. Mangwana. Na teno kwa kumapoga nika shiwa mulu papa. Tinda kutuwa service. Fabiri ya wengona tuko. Kula tuko nitu kwa katumba. Put in mind. Fasino kuka. Ese wa kwa sati batirao. Chera busha. Uweze nukutenda wa garo mtrojen. Yemwe chichi nzi zika mwari ya kabula memanji ya aposto chadi tukwabi ya katibakisira na ime BNC kambani yedu ya katibakisira chino zataye shwira chino zipa rufu kapo kutala kapo kupezi sira chino zanga zaka naka nuteno tunga wase itesus na ituwa wangu wangu kana wangu ndambu niko na tenda Shamarika zvakaitika inyaya yakavhundutsa nyika yese, nyaya yakarwadza nyika yese kuti chokwadi kunoitika zvino zvakadai ende ya ini zvimwe zvandatonzwa pano kuti chokwadi moti munhu ari kunza hakira ari kutaura zvari kutaura obva ati no imwe nyama ndaiwana the moment ari kutaura izvozvo munhu ari kupolisi kuma cells ari kufa. Yeah, ndo paunono tuzo chokwadi mwea yetu ina iripo. Ti changu rabati chikuna matira yeti chiti mwari wakunyaradze. Kwa hivyo sekuru varisei baba varijis? Sekuru wa. Nishika mazada iga. Toko na kwa higa. Musadaru. Wazi. Nitata si iripo so. Musadaru shama. Mwana achibatira. Oh, ya kunyepa mkumana uwe aga na mama wake uti ya mwashinji wacho wano mziwa wano wakati zanaye ayo kaya mba pita mama wake utiliza okay mba mba pacho mkumana uwe kwa nalimutu mwoshika alafila shamari shamari kandara ya mewaki
Alright. Aiwa tuda ngotenda musukuru waita hako. Tichazongoramba tichingokubatai tichingoteera tichinzwa ma updates kuti zviri kufamba sei. Alright. Anditika. Matabasa. Tinotenda waita hako musukuru.